takuda kuprovide ma-solutions ehomework yedu ye-vectors lesson number 1. Saka question 1 yaiti, if p is equal to 04, q is equal to -2 -3, r is equal to 4 -2, s is equal to 2 0, then find part a, p plus q. Saka ma-vectors edu p, q, r na s are represented as column vectors. And takadzidza kuti when we are adding vectors tinoshandisa matrix addition kana kuti correspondence. Saka let us work through part A. Part A iri kuti, so this is number 1, then A iri kuti P plus Q. Saka zvachaita panapa ndezvekuti tinofanirwa kusubstituta P tozosubstituta Q. Saka instead of P tinofanirwa kunyora what the value of P is. Saka P is equal to the column vector 04. Kureva kuti panapa tichadai so. Pana P panapa tichati 04. Todati plus. Then what is Q? Tikatarisa pano tichaona kuti Q is equal to -2 -3, which we are going to write here, -2 -3. Saka P plus Q is equal to 04 plus -2 -3. Saka kuedda izvi manje takuita matrix addition. Kureva kuti tichati using correspondence zviri pamusoro zvichaeddana, so it's 0 plus -2, zviri pazasi zvoeddana zvakare, so it's 4 plus -3. This then is equal to, tichauya panapa tobva tati what is 0 plus -2. Chatofanira kuziva ndechekuti panosangana plus naminus tinowana a-. Saka 0 plus -2 inobva yafanana nekuti 0 -2, then 4 plus -3 yafanana nekuti 4 -3. Then finally this is going to be equal to, what is 0 -2 ndi -2, and what is 4 -3 ndi 1. So this is our answer for part A, P plus Q. Let us go to part B. Part B iri kuti titsvage Q plus R. Saka Q plus R, as we see part A panapa kuti Q yedu is equal to -2 -3. Tasubstitute pana Q with its column vector, so that plus what is R. Saka tikauya panapa manje tinoona kuti R ndi 4 -2. Saka tina 4 -2. So Q plus R is equal to -2 -3 plus 4 -2. This then is equal to -2 zviri pamusoro zvoeddana plus 4, then zviri pazasi zvoeddana zvakare, so it's -3 plus -2. Take note of mabrackets andiri kuisa aya, because tichada kuzoratidza this relationship yekuti kana a plus ikasangana neminus tinobuditsa a minus. So this is going to be equal to, tikati -2 plus 4 tiri kurevei. What we do in this case is, kana tichidhila nemasigns akasiyana, and by sign ndikurefer to the arithmetic sign minus na plus. Kana tichidhila nemasigns akasiyana, we always subtract, and kana tisubtracta tinozviita normally. Kureva iko kuti tinenge takutoti 4 -2. 4 -2 anza ndiani? Ndi 2. Then we take the sign of the bigger number, and in this case bigger number ndi 4. Kureva kuti our answer should be positive, meaning kuti -2 plus 4 is equal to 2. Then pazasi panapa it's -3 plus -2. Tataura isusu tichiti plus na minus zvikasangana zvinoita negative. Kureva kuti pazasi panenge pava chi -3 -2. Kureva kuti final answer yedu inenge iri 2 -3 -2. Kana masign akafanana we add and take the sign of the common sign. Kureva kuti -3 -2 inenge ari -5. 3 plus 2 ndi 5, tongotora common sign minus. Kureva kuti -3 -2 it's -5. This is our final answer. Let us go to C.
C iri kuti kudini? C iri kuti titsvage R plus S. Saka tikatarisa paB tinotoona kuti R yedu yanzi ndi 4 minus 2. So it's 4 minus 2 is equal to R plus S is equal to 4 minus 2. Adding, what is S? S panapa ndi 2 0. Saka adding 2 0. This then is equal to, tichati isusu 4 plus 2 taita zviri pamusoro tobva tati minus 2 plus 0 taita zviri pazasi. This is equal to 4 plus 2 ndiani? Ndi 6. Then minus 2 plus 0 obviously is minus 2. So this is our final answer. Handei pa D. D iri kuti titsvage P plus Q plus R. Saka D iri kuda titsvage P plus Q plus R. Of which ngatitarisei kuti P ndiani? P ndi 04. So we have 04 but that plus for Q ndiani? Q ndi minus 2 minus 3 minus 2 minus 3 plus for R ndiani? R ndi 4 minus 2 4 minus 2. Saka ndo atoda kuedha. Zvatinoita pano tichishandisa matrix addition tinenge takuti 0 plus minus 2 plus 4 tobva tati 4 plus minus 3 plus minus 2. So panapa tichisimplifya pamusoro panoreva kuti tichati 0 plus naminus vasangana maarithmetic signs akasiyana kureva kuti anotipa minus. So it's minus 2 plus 4. Then panapa tina 4 plus naminus vasangana vachatipa minus. Saka it's minus 3. The same happened here. Saka it's minus 2. Saka this is equal to, tikati 0 minus 2 tinowana minus 2. Saka tasarwa tina minus 2 plus 4. Of which tataura kuti kana ma-arithmetic sign akasiyana, we are going to subtract and take the sign of the bigger number. So tikati 4 minus 2 we get 2 and the sign of the bigger number is a positive. Kuroti pamusoro tina 2. Then pazasi panapa 4 minus 3 ndi 1. 1 minus 2 ndi minus 1. So this is going to be our final answer. Lastly, handei kuna E iri kuda P plus Q plus R plus S. So E iri kuda chini? P plus Q plus R plus S. This is equal to, P yedu tikaitora pa D panapa ndi 04. Saka toda kuavoida kuramba tichidzokera unotarisa uku. Saka tinongotarisa patatomboitsvaga panapa. Tobva tati plus for Q yedu ndiani? Ndi minus 2 minus 3. Tobva tati futi plus R ndiani? R ndi 4 minus 2. Tobva tati futi plus what is S? S ndi 2 0. 2 0. Kuroti panapa pari equal to, tichati 0 plus minus 2 plus 4 plus 2. Then takueda zviri pazasi tichati 4 plus minus 3 plus minus 2 plus 0. This is equal to, then 0 plus minus 2. Kuroti panapa ticharamba tina minus 2. Saka tavanani? Tavana minus 2 plus 4 plus 2. Then panapa manje, it's 4 plus na minus vasangana chatipa minus 3. The same happened here. Saka tavana minus 2 then plus 0 togona sangoinyora since isina effect. Kureva iko kuti panapa manje takuti minus 2 plus 4. Remember, subtract and take the sign of the bigger number. Saka minus 2 plus 4 ndi minus 2. Then minus 2 plus 2 evidently and obviously ndi 0. Saka pamusoro tina 0. 4 minus 3 ndiani? Ndi 1. 1 minus 2 ndiani? Subtract and take the sign of the bigger number.
Saka answer yedu for 1 minus 2 anenge ari minus 1. So this is going to be our final answer. So ndozvatanga tichiita panapa. Question number 2, takaudzwa isusu kuti a vector b is such that 7 2 plus b is equal to 4 minus 5. Find b. Saka takapiwa equation iyi iri kuti iyo 7 2 yobva yati plus b is equal to yobva yati 4 minus 5. Saka tanzi titsvage b. Zvatofanirwa kuita kuti tiisolate b ndezvekuti 7 2 iyi inofanirwa kujamba equal sign ichiuya kuside kunoku. Saka painojamba equal sign ichiuya kuside uku, zvinoreva izvo kuti tichasara tiina b is equal to, tonyora zvagara zviriko uku 4 minus 5, then ino iyi yanga iri positive ichajamba the equal sign yosvika iri negative, so it's negative 7 2. In as much as tisina kudzidza about the difference of vectors, but mufanirwa kuziva kuti when we are subtracting vectors tichashandisa zvakare matrix subtraction inoshandisa zvakare the principle of correspondence. Saka zvatichaita ndeizvi, tichati isusu b is equal to 4 minus 7, then panapa pazasi teta kuti minus 5 minus 2. So this is going to be equal to, what is 4 minus 7? 4 minus 7, it's minus 3. And what is minus 5 minus 2? Evidently, it's minus 7. Saka 4 minus 7 panapa, tango subtractor 4 from 7. Tikatora the sign of the bigger number, which is the negative sign. Then pasas panapa pana minus 5 minus 2. Because my arithmetic signs edu akafanana, they are both negative. We just add and take the common sign. Kana muchida kuita jog your memory when it comes to directed numbers, you can check in our YouTube channel. We have created and recorded a video inotsanangura directed numbers. Saka our final answer is going to be equal to minus 3 minus 7. This is our final answer. But tinogona kunyora takadai so. Tinogona kufactor out minus 1. Negative yoya kunze kunoku. Then tinenge tana 3 7. We can write our answer like this. Saka izvi manje tichazvi-introducer patichange takuita inonzi scalar multiplication. It's coming, so do not fret. Scalar multiplication. But tiri panapa toda kuona kuti answer yedu ya b iri correct here. Is our answer of b correct? Tinozoona sei. Titi prove answer yedu, zvatinoita tichaita rewrite this expression yakanzi 7 2 plus b is equal to 4 minus 5. Saka our proof is not part of the solution. Kureva kuti when you are answering this question, you are not required kuti uise proof. Proof ndinoisa yenini because I am a math instructor. Saka ndiri kuiisira for the sake of instruction uye kuti tingodzidza, asi proof haizi part of your answer. Saka proof yedu tichainyora in a different color. Toti proof panapa tobva tati tikuda kuita rewrite this expression 7 2 plus b is equal to 4 minus 5. Saka it's 7 2 plus b is equal to 4 minus 5. Saka we need to check if this statement is true, or if this statement remains true after ta substitute kana ta replace a b na minus 3 minus 7, which is our answer here. Saka tikadaro manje tengeta kuti 7 2 kutati plus pana b takureplace nani na minus 3 minus 7. Toda kuona kuti chokwadi here ticharamba iri equal to 4 minus 5. Ikasava equal to 4 minus 5, zorota our answer is wrong. Tadai so manje zvatakuita ndezvekuti takuedda kunoku toona kuti our solution kana kuti our sum ku left hand side ichava equal here to 4 minus 5, which is on the right hand side.
Saka kuenda panapa tichashandisa matrix addition kureva kuti tichaita 7 plus minus 3 pazasi inenge iri 2 plus minus 7. This is equal to 4 minus 5. Ngatidai so. So panapa taakuti toda kudhila this left hand side. Kureva kuti tiri kuti 7 plus minus 3, 2 plus minus 7. This is equal to 4 minus 5. Saka panapa taakuti since plus na minus ziri kusangana tina 7 minus 3 pana pamusoro, then pazasi since plus na minus ziri kusangana tina 2 minus 7. Is this equal to 4 na minus 5? Tikati 7 minus 3 tinowana 4. Since it's 4, 5, 6, 7. Tikati 2 minus 7 tinowana futi minus 5. Saka zvatawana ku left hand side zviri exactly equal to zvatawana kana kuti zviri ku right hand side. Kureva kuti we have proven our answer to be true. Saka this answer of minus 3 minus 7, which can also be written as minus bracket 37, is correct. Kana muine pakuvhiringai pamasolutions atapa, please indicate in the comments section and I will attend to your grievances. Kana mabatsirika, please subscribe, like and share. Thank you.